Dumela bakulu. The Nyame T-Gen is here. Zvatanga paita zviprofita. Zimbabwe, are you there? Tell a friend to tell a friend. Kuli and is online chapindira chibaba chama updates kuti timbonesana zvine zvichitika. One thing chandongofarira ndechekungoti tagadzira zita rekuti atiudze vanhu nhau dzekuda kufadzana nenhema panapa. Nhau dzisiko zvinhu zvisingaitika ayo hatidaroba. Ngatingoudzane zvinhu zviri chaizvo kana munhu achikufarira nechokwadi ngaakufarira mudza chokwadi. Pande kungorovana tichine false hopes zvimwe zvacho zvinogona kuzotadza kuita. Pata ayo waka nasa nakuya kuti tidaro ndauya timbonzwa zvimuprofita wevaprofita one of my favorite prophets anoprofita zvinhu zvekufa zvichiitika. Uye zvenyu timbonzwa kuti zvakamira sei. Panapa paita zviprofita babaka 100 prophecies. I don't know if you guys are ready for the 100 prophecies. Let's see. Number 1, widow of Zimbabwe former boxing champion resting. Pakaipa one munhu mwatodo nawo yokutanga. Number 2, a season in Zimbabwe calls for expansion of prison. Majera changachi majera statement. A season in Zimbabwe calls for expansion of prisons. Ndo yakunzi gore kungangurwa rearia abeto kuti asi hava mwacho vaka imagine bakazimapinda nachivhayo majera vakasimba shuwa ruda kuextend kana zvinge zvazodairekwetivi zvinge zvichikisa ganada zvezve. 3, cover KZN floods July, September, October, November 2026. Violent rainstorms. 4, a jazz musician in South Africa resisting a huge stadium disaster in Bulawayo. Head-in collision in Zimbabwe resulting in flames. Zambia to be rocked by violent chaotic riots after elections. Zambia growth of the economy. The fortunes shall turn around for ordinary citizens of Zimbabwe from end of 2027. Massive economy rebound in Zimbabwe regardless of public opinion. Africa assembling in 90 days bearing a leader. Accident in Zimbabwe to be very deadly. 13, discovery of a rare gem in diamonds Gutu just near Rasa. Endai kumagold magarama nzwaka zvikirikiniro diamond rukunzi chanekina garama nzwisisa diamond fields between Headlands and Rusape iyo chimwecho. Gold strip in Mashingo from Mutimurefu. A cross-border bus accident not more than 68 kilometers from Bubi. Guys, you must be very careful. Zimbabwe to see a spike in consumer confidence. 18, a season of attempted uprisings. A season of attempted uprisings. Another house musician, South Africa perishing. Deadly disease to cripple Southern Africa. A KZN seasoned house musician to suffer cardiac arrest. Vigilante group to diverge again. Okay. Political assassination DRC. Firing spree in Zimbabwe politics. Pacha dzingwa mabasa igorere kudzingwa kwa mabasa. Ndianane vada kudzingwa mabasa. Ameno kuti ndonyaya kunzibaidzi chiwengalo dzingwa mabasa rekana kuti andisikuziva ndungodarika nemuprofesi. Zvogona ngezvirizvo kana kuti zvisirizvo futi. A huge accident involving a public person Zimbabwe along Bulawayo Road. A seasoned miners disaster. Harare train accident. A heist in Harare. A huge failed prophets on politics among many digital prophets. Okay, so let's to free some political captives and prisoners. A huge failed prophets on politics amongst many digital prophets. Digital, you better jakapotsa you better hold kapuka. I don't think he is the one you call himself or he calls himself. He's someone else. Okuti agoni kungosiya chinhu chinenge akangofana nezvihuta padhiri rake raanoita rekuti anoda kungwavha prophets dzacho dzinotanga dzekutamba chindege dzekaipetecho vanhu adziyezvecho unonenge kutamba chindege ndezvekupotsa so anenge achitanga kushivha azoti
Messi kuti obvara Messi achari kugohesa angofana chinganga chekugana chekuti chekataka kuti bhora iri zvakadai obvara kuti Messi chatomfaino batanga kuti ana Messi ndo ari kutora and then batanga kuvhiringidza rowa double kabareta yemaprophecies kuti Messi anopinda Messi anonamata chidhori chasaka because of chacha takuchinja results. Right, third one, a person who was so instrumental in the Zimbabwe liberation struggle resting shortly of bullet. Much published armed robbery with exchange. Thank you so much Mbuye Zimbabwe. Ndoma prophecies aripo zvamuchazoitawo nenhigirikini idzodzidzi handizozivi, but inini ndangoti ndikubvara nepanapa because nyaya dzatiri chikudza dzisinganuka idzi. Bye Mbuye Zimbabwe. Kulian TV team VAT asi vanhu vachishamsika. Kulian TV haichatsika saka subscribe wozolaika nechawana zvisapana chichazosha. Everybody say Kulian yeah. Information need